Education inobatsira sei. Pane zvimwe zvinhu zvandakadzidza ini nokuda kwangoverenga. Kudhara tichikura taiti tikangoona anything chiri munewspaper, it doesn't matter chanyorwa nani, taingoti zvachiri munewspaper, anything taitoti fact. Kwakuri kukura ndozivo yataive nayo mazuva iyoyo. Taingoti tikangoona anything chakanyorwa, in fact kutoti newspaper kutotaura anything chakangotaipiwa, tasingazivi kuti kune munhu anokwanisa kuita zvinhu zvisina validity kana zvisiri valid kana zvinhu zvisiri authentic, ongonyora tasingazvizivi izvo. Education nobva yauya. Saka vanhu vazhinji vakadzidza seri, even kuZimbabwe, noona kuti vanhu vekuZimbabwe vazhinji takadzidza. Hatichangobhelieve zvese zvatenda ngoona painternet. Wangoona munhu angonyora kuti what munhu odobhelieve. MaZimbabweans ava a bit clever now. But kwauya imwe method manje yekuti kana uchida kuti vanhu hands cookies, what happened to the colors? Macolors aripo, aya macolors. But vanhu vaona kuti okay, vanhu havachabhelieve zvakangonyorwa, vauya neimwe method yekushandisa Bible. Now if you want people to believe kuZimbabwe, ingoti prophet vati what iye ndidzo yese yekuti zvakanyorwa painternet zvese don't believe yachinja. Chikangouya via church chete, chikangouya chingonzi prophet vati hapana munhu anotomboda validity yekuti prophet wacho ndewemashuwa here kana ndi prophet wei. Iko zvino ndonzwa kuti hanzi kuZimbabwe kune vanhu vangachitenga matickets okuenda kudenga. Hanzi kuna prophet angachitengesera vanhu matickets okuenda kuheaven. Mazimba, please. Zvimwe zvinhu time chiti munotamba. Zvanyanya. Handisumbokunyebera Mazimba zvanyanya. Right. What am I trying to say here? Live here iri kupera manje. Zvandarota ndezvokuti even Bible racho okay, munofarira Bible maZimbabwe maKristu mazhinji echo your believers, but Bible racho amuriverengi futi. Black people tinofarira, we like to believe stuff that are written, but we hate reading. So much that if someone just comes and read a few pages, we don't even go home to verify. Mfundisi akati Matthew 7:7 hakuna munhu anomboenda kumbonoiverenga ega. Right now mchechi vazhinji amuchatakuri maBible. Ndikati Matthew 7:7 inoti chi unogona kutopedza 2, 3, 5 sentences vanhu vasati vatomboona kuti kunyeba. Vanhu amen. Vanhu vane kuti amen. Okay, kana une chechi yaunopinda imbotry kuzviita, uchaona kuti unogona kutobuda pasina ambozvinotisa. Kungonoverenga so vhesi simo muBhayibheri woti Mapisarema 45 vhesi 19 wotanga kuverenga sentence iri pamusoro zviri correct, wongoverenga zvimwe kuzasi. Chechi yese inogona kutopera pasina ambozvinotisa. Kana pane munhu akanoziva Bhayibheri ndianoti mfundisi mazviwana ngopi izvozvo. What am I trying to say? Takaluza that uye kuverify masources kuti timboverify kuti zvecho zviri valid here zviro zviri kuitwa izvozvo. That's the problem we have. Bible rino rinoti right, ndokudza ine Bible rinoti rovedzera mwana nzira dzaunoda kuti azofamba nadzo kana akura and abude munzira. Bible rinoti kuti asazobuda munzira iyoyo dzaanoita, handiti? Which means anything that you do kumwana wako, anything that you let your kid do, anything that you teach your little one now, kana akura acharamba achingofamba nzira iyoyo. Do you agree? That's what the Bible is saying, right? Saka iwewe ukachitengera mwana wako pfuti, uchimutengera maganzi, uchimutengera maweapons, uchiti mwana wangu ndiri kuti it's okay, it's a toy, shuta mupana papa uchaita soja. Azokura ndo vaiva munoona vari mumastreet vamwe vari vasingachadi kuisa mupfuti pasi vakufamba vachishuta vanhu. Magame atiri kuona mwana wedu achitamba navo vachishuta vanhu achishuta. I was watching just recently mpana kamwana kangu kari kuona game ndichatokabhana manje. Game yekuti let's shoot muchiti chisekerera vana chivapa maapp vachidownloada vachishutana imomo. Drive the car, let's get away. Handiti tiri kuvarovedzera nzira dzavachazofamba nadzo vakura and havasi kuzobuda munzira idzodzo. Instead of kuti vaende kubasa vachaita magetaway zvatiri kungovarega vachidzidza izvozvo. And we think we are smart. Regai vatembe napo tiri kuvapfekedza zvimamini vari vasikana vari vadiki 3-year-old. Mwana mudiki rega guvhu rigare panze, it's okay, hapendi ngaribonekwe. Isu tiri vana vadiki
at 5 years old chako chako waiti ukagara beya mbama wairova. Iko zvino mwana akagara beya pazere vanhu vabereka mwana mudiki murege. Izvozvo zvamuri kumuita muchimurega achiita izvozvo, kana azokura haabude munzira idzodzo dzaanofamba nadzo. Ende ogona kuda kuzotuka wakatodzana nechihure chako chikuti hapana chihure, makamudzidzisa ndimi paaikura. Mwakaona mwana achikura nekamicrophone, achingokura nekamicrophone achiimba is very likely kupesera atova musician. Muri kumupa nzira dzachazofamba dzasingazoburi kana akura. Right, ndo zvandaida kuti ndingokudzai vanhu kuti zvimwe zvezvinhu zvatira kungoita zvizvo zvokuti dzidzai kuti anything chawangoverengawo zvacho ka education inobetsera, because it doesn't mean everything that is typed on internet is correct, is right. Right now maakuona kwaane vamwe vanhu hazvima website zvavo zvokuti anongonyora. And I used to believe that. Not that kudzidza kwakandibetsera. I used to believe anything janenda ngona pa internet. Kukangonzi nhengi arwara. Ndindatori first one kuto believe. Nhengi azodini. Ndaitoita first one ku believe. Nhengi ane AIDS. Ndindaitoita first one. Iko zvino ka boys. Dzidzai kuti muno verify. Vamwe vanhu vanongoti vakangobura nepa pa internet vachiita zvima zvokushaudana zvavo izvo. Onovhura kamwe ka website, ghost account, otanga kunyora achitaura zvimwe zvinhu about people. Imoto believer. That's how the person is living. Mukomana wewe makambonzwa here? Takazviona pa WhatsApp yadokwanisa kungovhura izvi zvimwe group tikadongotanga chat. Even mamwe machats amuri kuona pa WhatsApp, we can edit chats on WhatsApp. All you need is 3 people. Vanoti umwagerepo tofoma ka group kedu toita kachati kedu chipretenda kunge tiri vanhu vakasiyana. Mwachitaipa kuti hamuru mangu ndomuhurira kumba kwangu here kunoya zvikomba hobo takadisa manhamba edu. Imi motobhiliva moti ndo life yako mazuva moto nokuramba kwenyu marriage yenyofa. Muchiteedzera zvinhu zvangocreatewa. Validity is very important. Verification yezvinhu zviri kuitika is very very important guys. MaZimbabweans takadzidza. Please, life yangu iri kupera manje nditopedza izvezvi. Ngatidzidzei kuva neverification method dzedu, tizive kuti tinoverifya kuti zvinhu zviri kuitika izvi zviriyo here, zvinhu zvakanyorwa apa zvakanyorwa nani. Dzimwe nguva unogona kunzwa uchinzi salt inorapa. Kana ukasacheka pazasi kuti munhu asaina apa ikampani yesalt inoda kuti mutenge salt, unogona kutofamba uchiti madoctors akazotaura kuti salt is good for your body. Kana vanzi water is good for your body, musamwa mvura, musadya sugar, but water is izvo it's a marketing strategy kuitwa water company inoda kuti mutenge mvura. Mvura yekubweru ndio inorapa. Izvo zvanyorwa nomunhu wekubweru. Chichi verify kuti information iyi ingave yanyorwa nani uye ishendepi zvichizobatsirei. Nditi vanhu vanopfeka makala vakadini vanozoti munhu anopfeka black anorohwa nemheni, munhu anopfeka red anorohwa nemheni. Izvo ndio mumwe munhu anoproducer hembe dzetema aroda kuti mutenge hembe dzake tema. Makutobelieve unorohwa nemheni. Guys, dzidzo ngaitibatsire. It doesn't matter kuti zvabva muchurch or what. Please learn to verify. The Bible is good because ndiyo manual yechikristu chacho. Uri mukristu yes, kana pastor akada kukubata pamwe pasiripo, verify neBible naMwari kuti zvirimo here muBhayibheri izvi, zvinobvumidzwa here muBhayibheri izvi. Kwete kuti hanzi kutenga matiketi kuenda kudenga. Utenga matiketi. Vava conductor manje pastor, vava conductor manje. Conductor anopa vanhu matiketi okuenda kudenga. Vava windi okuendesa vanhu kudenga. Uyai nemapende enyu tikuna matirei. Uyai nemauyu muchinamatirwa mapenti muchechi. Uyai mudle uswa and stuff like that. Mazimba, please. Kalive vangu katopera. Musandikakavadza amuna zero neni. But please, wese munhu achazona live share izvenyu pandinoda kudza chokwadi. Learn to verify. It doesn't matter if you've been a Christian for 200 years or whatever. Dzidza learn to verify. Learn to verify kuti izvo zviri kubva kuna Mwari here kana zviri kubva kumunhu. Nditi zvingatokubatsira izvo. Tiri vanhu vakadzidza stereki. Taakuziva kuti zvinhu zvepaindaneti, well, anyone can just write nonsense. But tiri kukangana kuti vamuvha, vanhu vari kumuvha, vaona kuti internet haichabelieve, vakuuya via church. Munhu anouya kuti ndaratidzwa this is prophet kudini. Just because angoti prophet, anything hanzi ndakaita wrestling naMwari. Iwe shamwari ongokota vhesi yemutumwa akaita wrestling. Because some of these stuff zvamunobelieve vanhu vaMwari, zvimwe zvacho kudenga munosvika muchitono